Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya panini channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Masquerade Zimbabwe takuigirai nyaya ya buri chikwana zano PF Secretary for Information and Publicity, Comrade Christopher Mchangwa, vabuda vachi describe the war veteran Blessed Geza as a daydreamer. Mchangwa vakaita remarks haya during the ZANU PF press conference yakaitwa muHarare musi weTuesday. According to Christopher Mchangwa, akabuda President Emmerson Mnangagwa is going nowhere. And the President Emmerson Mnangagwa vakawanikwa vachiteka grip on power muri Zimbabwe. Akaendera mberi sara iye achiti Geza hapana kwaanosvika muri Zimbabwe, and the people want confidence in a leader before they follow them. Shinzi Geza hapana anokwanisa kumufollowa muri Zimbabwe. Nyaya iyi yakabuditswa neZimai vachitaura vachiti ZANU PF Secretary for Information and Publicity, Comrade Christopher Mchangwa, has described war veterans Blessed Geza as a daydreamer. Mchangwa made the remarks during a ZANU PF press conference in Harare on Tuesday. According to Mchangwa, President Mnangagwa is not going anywhere. President Mnangagwa has taken steps to address the challenges faced by minorities in Zimbabwe, including marginalization of war veterans, he stated. He continued, on March 31, 2025, a person was seen in a military uniform attempting to present themselves as a savior, but this was nothing more than a farce. Zimbabweans are not interested in such events. Mchangwa further highlighted ongoing developments in the country, saying, new living plants and towns are being established, creating opportunities for job growth and instilling hope in the youth. The diaspora also sees promise in President Mnangagwa's efforts. He is making significant contributions to the development of Zimbabwe. He also took a jab at Geza, asserting, people want confidence in a leader before they follow him. Then Geza expected people to follow him. Maybe it is those behind him who gave him courage. You cannot just wake up thinking you can change a government in Africa. Things and systems have changed. Concluding his remarks, Mchangwa said, President Mnangagwa will continue to govern and rule Zimbabwe. Anarchy has been defeated and shamed. His Excellency, President Emmerson Mnangagwa, remains in power, and power is with him. Ndo zvakataurwa na vaMchangwa muri Zimbabwe. Tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi tinoona kwatiri kuita maallies avaGeza haana kuzorora, haana kumira, abva vabuda vachiresponda vaComrade Nyoka Yamabhunu vabuda vachitaura pamusoro penhau iyoyo vachiti phase 2 yeoperation Geza hanzi yava kuuya, hanzi ende havasi kuzomira muri Zimbabwe. Tinokusiya muching'onzi waaudio iyoyi the Geza team vachitaura. Mamadzaza muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Geza revolution stage 2 andikazviona ka hapana chiri kumbofa chakadzoka kumashure. Mwari haatange zvinhu gozoregera kuzvipedza. We trust in him. Andimazvinzwisa, Mwari haakundike. Mwari ndiye muridzi wezvinhu, ndiye muridzi wevanhu pamusoro pepasi. Saka kana kune vamwe vari kubira nyika vachiti vakakundika zuro, guys, we are different nevamwe vamunodheerera muchiti kana vakaituma vakaenda mumastriti makasimudza mboma obva vatiza ogara kumba zvapera. Kwete, isi hatisi kudzokera kumashure until Mnangagwa is stepped down. We are waiting for the commander, Comrade Geza. Tomorrow is going to address the nation. Tomorrow munhu wese be ready. Hapana chiri kufa chakadzokera kumashure. Andimazvinzwisisa. Hapana munhu ari kuvharirwa kunze. Tese ngatibatanei, nyika ndedu. Uriona mapurisa ari kuurayi nemboma. Mangwana vachatozofara kuti akomana bhati tokutendai. Dai pasina imi. Akomanaka tainge tiri kupi. Andimazvionaka. Iye anonzi ani uyu Mambara. Anonzi ani chief inspector Nyati. Aitaura nezuro kuti Nyoka Yamabhunu ndiye trouble ndava. Akaisa audio achiti uyai pakati. Iwe Ningi Nyati. Endai mutaurire Nyati kuti iwewe newewo Nyati iwewe.
tinozviziva kuti hapana chauri kumbodya iwe. Takatarisa kana bamba pako totopaziva, takatarisa kana mhuri yako chaichai, unoziva neposition yauinayo iyeka uchishandira government une position waitendera kutenge uri munhu anotyisa chaizvo uine mari, but unokundwa mari nana Chivhayo, munhu asina kana kuenda kuchikoro, munhu asina kana chaanoziva, handiwazona, unokundwa kuita mari nana Chivhayo. Iwe pauri papaye ndiwe chef, but ukuona Chivhayo unenge uchimuti chef, iwe uona kuti zvinhu zviri wrong. Ukaona nyika yasvika pakuti pakungwavha kunobhadhara kupfuura dhokota, nyika yaparara. So iwe chief inspector handina dambudziko newe iwe, mazwa wakataura nezuro ndakanzwa, asi tenderai vanhu vademonstrate varatidze marights avo. Handi mazviona ka? Nyika ndeyevanhu ka, imi mishandai basa renyu, musaite mapurisa ema-individual. Vanotumwa tanzwa kuti vamwe vanzi uyai mutore tumahamba nekuti makadzinga vanhu kune zvaingaite nyika yekunzi makadzinga vanhu kune zuro kwakati makagona basa uyai mutore tumahamba. Shuwa mapurisa muri eri kusvika level rakadaro zviri very legendary kudaro. No. Handi mazvona. Saka iwe nginyati video yako takaiona yaukataura ende ndiri kuichengeta, but handina problem newe zvangu, handisi kunyanyaona mazwa wakataura akaipa straight. Ndoda kutoti utopiwawo mari nyati nevakomana vakakutenderedza. Ezvi 2 minutes inenge yasvika patable pako, vane makuhwa maningi kavakomana kubasa kwako vanenge vatouya naye ipapo. Handi mazvona. But aiwa hapana chiri kuzova chakadzoka kumashure. Batanai ngatitaure nezvinwa chete senyika, hapana chiri kuzova chakadzoka kumashure. Pane vamwe vari kuti nyoka yemabhunu hanzi kanzi apfurwa abva afa mangwanani ano handina kufurwa ndiri mupenyu. Vamwe vari kuti Geza hanzi asungwa kunyepa, Geza ariko, komanda wedu ari very safe. Handi mazinzwiza. Ende pane kamwe kari kusekureta kameseji kari kuita sekuti hanzi munhu anga achitaura naGeza achiti ndaitotamba hangu. Aiwa mungasikira mitedza varakashi. Inga ndakakutaurira iwa, dai makateerera mazwa andakataura pakutanga kuti Tungwara atenga mafoni. Saka mafoni apiwa vakomana vakava vanosikira vachitengerwa data vakarara kumba kuti vapote vachitaura zizane basa musocial media. Saka hazvisisiri zvekuteerera. Handi mazviona ka? Musasagare muchiti zvakati ndezvezanu zvakati. Takakubvira tichikutaurira kudhara. Pindai ndava. Handi muri kuona operation moto weNineveh. Chinhu chakapera icho vakomana makagara kumbawo. Musiri kutaura, musiri kupatina nechinhu ichi, musiri kudi. Don't expect kuti muchazoda kuti kana vanhu vakunzi taakumbogarawo meeting, muchazenge maakudaidzwa, hapana chamunodaidzirwa because hauna purpose iwewe, haudi kubatana nevamwe. Munhu batana nevamwe, even uri leader, batana nemamwe ma-leaders. Chinhu ichi hachisi chanyoka yemabhunu, chinhu ichi hachisi ndechaGeza. Ngatibatanei, kana even uchitya unomobilize nerweseri uchitoka uchiruma uchiita izvo ndizvoita munhu akangwara. Kwete mvongoti bhurukucho, obva watiziva. Saka vanhu veZimbabwe musatye, and I understand kuti every struggle inowanika matambudziko anosangana nayo. Hazvina kutangira kuno kuAfrica. Handi mazviona kana kunguva yevana veIsraeri, even Mwari achiziva kuti vanosvika chete, but vakatombosangana nemamwe matambudziko kuti kana ivo vakademba. Saka ndo situation yatasarisana nayo nhasi yekuti tiri mustruggle kudaro. Pane vamwe vedu vanogona kusungwa, pane vamwe vedu vanogona but even zvadaro hapisi kuzofa takadzoka kumashure. Ana Blessed Mhlanga vakasungwa, isusu nekusungwa kwakaita ana Blessed Mhlanga, isusu todecide kufoda maoko tonyarara kuti handi tiri kutyika mboma dzemapurisa. Aiwa hatisi kumbofa takadzoka kumashure. Struggle is very real and is going to proceed. So now we are waiting for our commander. Tomorrow is going to address the nation about the way forward. And hapana chikudzoka kumashure. So operation moto weNineveh is very real and yakakura zviri very very legendary. Handi mazviona ka? ZANU-PF iri maoko evanhu vasirivo, ezvino zviyatoparara. ZANU-PF hakuna chichiriko, iri maoko evanhu vasirivo. ZANU-PF yaparara iri maoko evanhu vasirivo. Nezuro vakaropa Harare province vanga vachipembera maningi kunzi auya zvechokwadi anonzi Anitagwirei, tazogona akopfwa kwedu kuno, taakuzoraramawo tona nemakadzi kuratidza mazambia kupemberera kunzi Tagwirei auya, taakuzoraramawo muHarare province, taakuwanawo mukana wokudya mari yenyika. Unonzwa mulanguage yavakataura, anzi taakuwanawo mukana wokudya mari yenyika nekuti Tagwirei auya kwatiri mukopta kuno. Saka vakuita basa rekupota vachienda kunotsvaga vanhu vanenge vane mari kuti ngauye kuno kuprovince tiwane kudyawo mari yemari. Saka Tagwirei anozoenda unoba mari yenyika, obva auya naye kuma individual anongopa opening. Ndo ingava nyika here.
Do you think kuti agwira anoita president one nemabiri aita nyika uzoziva tiri kutora don't worry muri kufunga tiri kutamba don't worry mark my words topedza nayo independence kure topedza nayo